Viva Africa! Viva Africa! Njoma yabakona kwakurugera. Ndozvo zvakanaka. Zvakanaka ndisingaite. Sure. Vanogona. Ibread nyowani here kana kuti? Inyowani. Kwose tonge used kudai. Inyowani. Taura ichokwadi Sure, asika. inyowani. Ndikakangana ndinoziva mai veve pakona. Maiyogisi. Kundivhara mari yangu inenge yati. Pese ndechingowashaya. Ndikangoenda mbakoroka ndechingowashaya. Ushe kuti vari kundihwanda here kana kuti chii? Ndozvavanoita amai iwawo. Kasi vane chikweretiwo chako? Vato nechikwereti changu ndozvavanoita amai iwawo. Amai Varegerera zvako kamhino zvako. Kundivhara kudaro ichabudazi. Handifunge shamwari. Munhu anondiona uyu mari yake ita siku nasi ndinouraiwa nemusikana uyu. Mari yacho ndimudiwa ka. Zvazvinetsi. Mai vanovhara ivavo. Viva Africa TV. Ndasimuka waibu. Pandashika I win. In the streets I'm king. You be home.